Saka chikonzi ngachuyu kana akambobhadhara munhu hakuna mutemo unoudza chikonzi tinotaura nekusvika wapedza kubhadhara zvinodiwa zveshe zvepamutemo. Pane dzimwe dzatinozoshandisa magaraji hazvishandi. Hunhu muridzi wavo dziri kufa mazuva ano nekuda kwekunaya kwezvanto. Sabhu mumwe nomumwe ngaagadzire rhodhi paakanangana napo chikonzero ndo maintenance yacho. Ezvo zvigrade kana rikatumirwa nogovernment napresident kuti rigadzire rhodhi nguva ino hakuna, munotoumbwa madhaka murodhi chikumomo chikonzero mudhadzi mamugadzirisike. Saka rhodhi ngatigadzirei patinenge takagara papi. Manzwa zvandikutaura? Pawakagara sabhuku unopa kuti wagadzira bhozi nguva ino grade haringopinda murodhi kunyepa. Tigadzirei marodhi. Saka ndinofunga kuti zvanditaura zvakwana izvo ndipewo nyaya dzinoda kutaura toni. Kuda machira yangu zvese tongoti zvese zvokubvisa kuna amai. Wazvinzwa here mukowasha Ruben? Handikuda zvinhu zvangu zvaamai. Taurisa kuda kupawa nguva yakaita sei? Handipewo nguva mutsvaga nguva manje inokuruka nekuti tinototanga kupera kwemwedzi uno nokuti kugara kwari kuita nemwana wangu agona. Anogara zvakanaka. Ndosaka mari chindipowa pfuma ndakuda tokwangu nokuti hazvina kutombomira mushe izvezvi. Iwe ukunzwa zvitaura? Hanza usogara zvakanaka nomwana wangu. Ndosaka vakuda zvinhu zvavo. Kugara zvakanaka kana kugara zvakanaka wazinzwa iri kudiwa pfuma. Unaona wakani? Wangobvisa chinhu here? Wakamboroora here? Kana sendi? Okay. Nyora judgment. 3 mombe. Anobvira bvisa zvese zvimwe zvese kwa mari 1600 sampo makumbeze chii zvese. Right. Ezvinezvi tirikupa 3 months unotsvaka. Utanga kubhadhara pa 3 months. Every month unobhadhara $200. Apa takupa 3 months ukaenda kutsvaka. Pagore raukapiwa rangu uchigara naye gore plus 3 months ukadzira chi? Gore plus 3? Tawedzera ndogara nomwana wangu zvakanaka, but taura zvinhu. Ndonosaina. Next.